Tasangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV muri yeZimbabwe. Nhasi ndadzoka zvekare ndine nyaya yandasangana nayo. Advocate Nelson Chamisa vari kutaura inonzi Green Zimbabwe Vision. Anzi a Green Zimbabwe Vision. Vari kuonesana nevanhu. Nyaya iyi yabudira ku WhatsApp channel yavo vachitaura kuti today is World Earth Day. Earth is transitory, home to all of us, to whom much is given, much is expected. Our Father in heaven gave us this earth for our happiness, success, and for his glory. We have a God-given mandate to look after the planet. My heart is pained by what is happening with mining and the destruction of the environment around Zimbabwe. What you take care of in turn takes care of you. As a caretakers of the earth, let us preserve and conserve our environment for a greener, cleaner, and climate smart Zimbabwe. Let us stewardship our flora and fauna. I'm a big on this Green Zimbabwe Vision. We will lead a new green revolution that will be a template for all across the world. Join us. #Green Zimbabwe. #Earth Day 2024. Nyaya hombe iri panapa ndeyekudai so pari kutaurwa nyaya vachikota vachibva nekubhaibheri, but nyaya ichizobudira zvematongerwo enyika, zvepolitics, kuti Zimbabwe ine nyika yedu yakanaka, tikaibatawo zvakanaka inotibatawo zvakanaka. Kuti mwoyo wangu uri kurwadza nezvinhu zviri kuitika kunyanyanyanya kudepartment remining sector uko, nekuti kwada kutarisa timu rimwe rinoita zvemining iri kudhara kuna vamwe vanhu vekuti vaiti vakasvika panzvimbo vaida kuita zvemining vaigona kutovaka city kana kuti guta votosiya vanyatsodevhelopa nzvimbo. Asi ike zvinezvi kune vamwe kuti vakangosvika vakawana side remining vari kungochera makomba votora mari yese. Vashandi vanenge vachingogariswa mutunyeda tumba tusina nebasa rese vachingopohwawo nzungu dzemari. Asi kudhara vashandi vavo taitarisa kuti pakanzi pavhurwa mine chaichaiyo vaitotanga kutovakirwa ingava kana location kavo kanga kakomboni nzvimbo yotodevhelopwa potanga mashops yotosara yato town. So ndo panapa nyaya iri kuitika panapa ari kuti inini iko zvinezvi zviri kuitika ndiri kubatwa nazvo vachishare a Green Zimbabwe Vision yavo. Muri yeZimbabwe panapa nonzi paCoolian TV munoziva kuti ndinogara ndichiuya nenyaya dzakadai so kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yakugara wasubscriber wokomenta toramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika.